Yeah, watambara tete. Nane makoti muri sei? Tinana tete kwakadini kumbatsa. Kumatso kuri nane vari sei vakomana? Watambara na mishonga vasiri. Na mishi kuchikora kani. Havachahambika nawe vakuru ava kani. Vaizovasesedzao zvetimbovaona. Tati tiuye tega nemashoko vana varipo anozomboda here atodai kuhambira. Memishi. Ndikuchungamidzei nini? Kuda kuchungamidzwa iwo mwana wamai vangu. Iwo wadini kutanga kuchungamidza. Zvine basa. Unochingamidza mwana wamai vako zvine basa. Uri sei hako mwana wamai? Ndakuziya kuti zvawauya. Pari sei pamhatso? Pamba paripo. Amaoti uchiri kubveyo kubasa. Angasai mukwasha hake. Kwasha uzviyane kwa. Namishi wamusese. Mishonga ari right uzvo. Yamukoma makoti ndiwo atahambira pano mashoko atinozwa. Ndozvemuzao namaiti pesu pesu pana pamukoma vasipo. Unenge muchimboronga sei? Zvamunenge muchimboita chaizvo chaizvo. Chiini mukoma vasipo? Baba tinotisimulewo mashora ari pano yana atete. Paichini futi. Mbuya atete ndimwa matanga. Ona zvemuzeo unoramba ari muno musipo kubasa iwo unonibvira kuti hauzvione here kana kuti. Maimishi watanga. Ndazviziva kuti kutsika pawaita pano mashoko chete. Ndoti kubhira chinyi chaanoshaisha muzaya wangu akauya kuona kutamba chimwara muno. Asati tamucheruti ngeatete. Kusada kugadziriswa. Amucheruti dzimba nekupata muntu unofanira kugadziriswa kana achiona mazuva. Matofunga kuti kundiputsira mhatso yangu ini ndagara zvakanaka pana pane mwa muno. Usafatisa mukoma wangu. Muzaya wowo munobhuya atete ndaona tinenge tichizviona. Maimishi mira ndikubhire ndainga ndisingati kusimuka. Zvino ndakusimuka. Ndakundodusa jaketi. Iwe maimishi iwe. Uri mwana wamai vangu. Mira wakaenda iwewe. Wakaenda kababa muniniwo. Baba muni baba teki. Ukaziya gadzisa nyanga ukasvika paputsa. Ndozvavakuda kutondiitira pana pati. Unobazisa mhatso yangu. Kunyepera nemuzaya unoyanga namba itomumbiridza kuti tigare zvakanaka pamatino. Atotobode kuti akoputsa. Iwe maitino unoziya here kuti iwewe mira ndikubhira maitinoyo. Kuti iyeme wazwa here. Maemera yakaita. Inyayo muzaya mhatso iyi kuti iyeme unosati mhatso yedu yanga yaparari. Avazviziya atete chomunorwa petiri chiinyi? Vakuda kutiputsirazve. Chiinyi chomunorwa petiri? Vakuda kuputsa. Munoda kuti muntu wangu uyende. Ndori magei urira pano uya. Badzara kundorimise chiinyi? Mukaendesa muntu wangu badzara kundorima pano. Sei uita mashoko akadaroyo? Chatakashaisha chiinyi? Tibhire. Pakweyo wosvika iwo manje nomwamuna mota makachidini makaita zvakanaka. Isusu nomukadzi uwanikira pakwangira. Apa muzaya kuti mhatso ine itinagara namuona uyu kuti nemuzaya pane zviri kuitika. Zana izvi hazvina inini newo takasvipa zvona zvakati bhaba. Iwe kuchuka kune basa rei. Iwe zvino basa rei. Saka undoroti nyaya wakutaura izondoroti saka patuwa apa. Ndoendesa upi apa? Atete maimishi mira tikubhire. Ini ndinonosa kubhira mwana wamengu. Weiuya panapa uya weihaka. Kwete kuya weiputsa. Iwe unonditora kuti hai muzaya wangu unosvika panapa handiti. Muzaya wangu euya kotamba handiti. Nomukadzi gadzirisa zveshe itamba zveshe. Kugadzirisa zvese zvesipo. Kugadzirisa zvese zveshe. Asi uchinyi umkunde. Ndosaka wakaryiswa Wakaryiswa ndiye. Wakaryiswa ndiye. Bvi kumasowe mukadzi wako. Sakumasowe wakaryiswa. Bvi kumasowe zvepanchuzi zvatakazwa zvotoizwa pamhatso. Zvamunorekete mwakazviri kurati. Chamunode kundiputsira mhatso yanga atete. Kutsika panapa pakaenda hamuna kutsika hambira panapa kutoti nditomubhira zvamuri kuita zvakashata. Musapatisa mwana wangu kusvika papoint yekuti ungati dai hadzitori. Weshe unotozviona noti wakaryiswa. Wokuti munhu aende kubva kubasa wakagara pacheya. Haagarire pamubhedhapo. Kwai unozowatepo kwabira. Iwo ndoda kupinda iwo. Ukaendesa munhu wangu badzara rorima pari. Ukaendesa munhu wangu badzara rorima pari. Unoda kudiniwo? Yapindira. Zvekuti dai baba namai veizviona izvere. Maitino iswa iwe. Chavanoda ngechekuti mhatso yedu iparare. Vanga vatomboningira mwana wewe kuti makafanana here. Kana umwe hake wekumhatso kwedu wakaita. Asi maimishi. Chiinyi maimishi? Maitino apana zvakureketa dzima mapoto. Tozosara torhaenda. Hakuna buda maimi buda. Gara totoenda ngenyaya takazviona. Haiwa buda uende. Ana ndo karyiswa. Chamunode ngechekuti mhatso yangu iparare atete.
Vakamuzvionawo sei yavaya. Vakabviri ngemashoko. Zvino zvinokuda kutsvaga kuti basa yangu iparare. Kuwirirana kwangu nemuzaya wakude kutoti kuparare. Baba ati novazvibate. Karavo zvavo. Ndofana kuita koninga. Anembotomusi muzaya yaya. Animbofi ndakasiya. Vanochacha kupuka ihahe. Andimbofi ndakamusiya. Muzaya. Ingatoparara zvayo. Ingatoparara muzaya ndisi. Atetinde kungarisa atete maimishi. Ukazvona kuri zvanobhuya zveshe zviya. Kuti kuti kwiri kwiri kuya kumukoma kuzoronzere mukoma. Atete maimishi.